aiwa tida kugamuchirai zvakare nhasi pano paHard Talk with Uncle Saint. Aiwa patiri kukurukura zvakare nemunhu waMwari Bishop Kelvin Nyamakanga. Bishop Kelvin Nyamakanga vatakanga tiinawo zvakare pazvirongwa zvakadarika apo patakanga tichikurukura pamusoro pekudanwa kwavo, upenyu hwavo hwemweya neupenyu hwavo hwepanyama nekereke yavo yavanotungamirira. Tichitoti zviri kwese kwamuri kumativi mana epasi rose, tichitenda kuti takuwana muine utano nemufaro wakawanda. Aiwa Bishop, tinogamuchirai zvakare pano paHard Talk with Uncle Saint. Haleluya. Aiwa tinotenda. Aiwa tichitoti makadizve ndinofara makadii Uncle Saint. Aiwa tinofara. Sanganai nevateereri. Ndinokuchingamidzai vateereri. Haleluya hama dzinodikana. Aiwa tinotenda. Bishop, last time takambokurukura tichitaura pamusoro pemakereke kana kuti vatungamirira munoti ava vangangodaro vakarasika. So nhasi toda kuti timbopfuurira nekubata along those lines. It is well. Yeah, last time tine mbunzo watisina kuzobvunza mbunzo yekuti zvoni munotowa kudii nevhangeri reprosperity, vhangeri remari, munotowa kudii naro? Okay, vhangeri remari Uncle Saint. Sekutaura kwandakaita ndikati tine mhando dzevhangeri mbiri. Okay. Vhangeri renyama, which is the carnal gospel, nevhangeri remweya. Okay. Vhangeri remweya ndo rinoendesa kudenga. Vhangeri renyama ndo ratiri kuti prosperity gospel. Okay. Kana muparidzi kana kuti mushumiri akaramba akazembera pavhangeri renyama, automatically it tells us that munhu waMwari iye haasi waMwari. Sei muri kudaro nekuti tikada kutasa mushoko raMwari machona Apostle Paul vanototaura paripo panotaura kuti isusu handichazondi Apostle Paul here, but vanoti isusu takauya tikakupai zvemweya, imimiwo chitipaiwo zvenyama. Alright. Vhesi iyoyo manje Uncle Saint haisi kuti Pauro haasi kuparidza kuti vanhu itai mari. Okay. Haasi kuparidza vanhu kuti receivai makazi. Okay. Nekuti Jesu paanouya anoya achiti my kingdom is not of this world. Okay. Amapanzwisi. Kureva kuti there is another kingdom which is not of this world. Okay. Saka mushumiri paanoparidza zvemari, prosperity gospel, ari kudzosa pfungwa dzavanhu to the material world. All right. So zvichireva kuti zvoni you do agree to some certain extent, you do agree na Prophet Madungwe vanotonongedza kutoti pane vhangeri pane kurasika kuri kuita vanhu panyaya yevhangeri reprosperity. Yes, on that note I agree with you. Okay. Yes. Which other notes agree with him? Yekuenda kudenga. Yekuenda kudenga. Same muchitadza kuagree with him because munhu anotouya achitotaura vanenge varitori results kana kuti zvavafanire yavanoreleasa each and every month inonzi righteous chart yekunongedzera kuti ningi naningi vakarurama. Okay. Sechati maybe hanzive kuti ozvinezvi vakaribuditsa here kana kuti havasati vareleasa this current month. Okay. Vanenge varitori nawo ende vachitotaura kuti ningi naningi havana kukwanisa kupinda, ndo vakakwanisa chete kupinda parighteous chart. Okay. Sei muchiti hamutende because mambotaura nyaya yekuti munotenda na vhangeri zvekudenga. Ivo vari kutaura kazvekudenga. Alright, that's a very good question. Because when I go into the scriptures, because whatever is said, it has to be backed up by the scriptures. Yeah, but Prophet Madungwe on the same note. Okay. Last interview yatakamboita nawo vakataura vakati zvoni it's kune zvinhu two, kune Bible and Prophet Madungwe. Okay. And ivo vanoclaima kuti he is the prophet of the season. Okay. Of which tikada kucheka kumashure vakanga varikowo zveshuwa maprophets of the season. Okay. Which means he might be moving along the line of the Bible. He might be moving, but the question is we need a reference that points to him in the Bible. Kuti uyu Madungwe, it's a good example.
kuti Madungwe, he is the prophet of the season. Do we have a biblical reference? Whatever he is saying, whatever we say, chese chinongoita naMwari chete, we come back to the Bible. What is the word of God saying? So atina dambudziko kuti vaclaim kuti I am the prophet of the season. Atina dambudziko kuti vaclaim kuti I am the heavenly commander. Atina dambudziko rekuti vaclaim kuti ndakaona Mwari ndikagosha ndikadya naMwari. We don't have a problem with that. Okay. Our problem only comes when we refer to the word. If it is missing to the word, then there are question marks. All so right. Whatever he is saying, it should be biblically, scripturally backed by the scriptures. So it means imimi vakakuvhurirai shoko raMwari, and then he vopointa kuti zoni apa ndopa zvakanyorwa and ndopa zviri kupointa kwandiri. Does it mean kuti you start believing kuna Prophet Madungwe from today henceforth? Okay, it depends with the interpretation. Because kune munhu wekuti unotora gwaro wo-interpret your own mind into the Bible to suit your own desire. Atikutaura kuti zoni kana vakatointerpreta zviri to right. Zvokutoti imimi sabishop motoona kuti prophet vari kuinterpreta the right thing. If is Madungwe in the Bible, hakuna chakadaro. Doesn't exist. No, check kumashure kwese. Toda kuti mbodzokera kumashure. And kumaprophets ekutanga. Maprophets ekutanga hapana pamwe paanga akatonyorwa. But vaingorekana vati wapo. For instance, kana kuti cheka prophet Samuel. Vakaerekana vatongo vapo. Vakatotanga kutofambisa basa raMwari. Tikada kuti asana the likes of ana Gideon. Vaitenge vari tori magwara according to him, but he was tend to be a mighty man of valor. So sometimes akusere kuti zvinhu zvaMwari zviri ndimunosiparidza muchiti zviri hazvinatsonzwisika. Can we go to Hebrews chapter 1? Okay. The Bible says now in Hebrews chapter 1, mazuva ekutanga Mwari vakataura kumadzibaba edu kuburikidza navaprofita munguva dzakasiyana. But in this season, God has spoke to us. He's speaking to us through his son. He's called Jesus Christ. So that any man who comes in and claim kuti ndiri kutaura ndini zvataita kuti ndiye wega ndiwe wega, automatically hauchatokwani. Because in this season, God is speaking to us through his son, which is called Jesus. But still, Prophet Madungwe, he is not claiming to be Jesus. He's saying, he's pointing to Jesus. Okay, but my question, I would love to ask him if he's available. Is he an Old Testament prophet or a New Testament prophet? Okay. Then he has to clarify. Because if you refer back to the Old Testament, then you are telling me, we're in the we're in the Old Covenant. You're the prophet of the Old Covenant. So what is the difference between the prophet of the New Covenant and the prophet of the Old Testament? I want to give you a good example. You hear people say, seer 1, seer 2. Okay. You understand? Because in the Old Testament, we had seers. People had to go to Ramah, to Shiloh, to seer Samuel. So whosoever claims that he's a seer during this time, that person, it means he's not a New Testament preacher. Yes, he's not a New Testament prophet. Okay, because we've got a lot of seers out there. That's so we just need it to be clear to everyone. Yes, and so that people can understand more about the gospel. Yeah, because Ango said, yes, the duties and the responsibilities of the Old Testament prophets are different from the duties and the responsibilities of a New Testament prophet. You discover that in the Old Testament, the Holy Spirit angasatawi aitoenda kunogara pana Samuel. Wotonzwana uchoti tiri kuenda kurama vachitokwira mabhiza nemadhongi kuti tiri kuenda kunobvunzira vana answer this guy first king of Israel. So vakati tarasa madhongi panapa votokwira mabhiza votoenda kuti geza tiende kumunhu waMwari timubvunze kuti madhongi ari kupi nekuti ndiye angaina mweya mutsvene aiburuka paari. But in this testament, the Holy Spirit has been poured upon every flesh. Your sons and daughters shall prophesy. And Bishop. All right. Prophet, last time when we talked to him,
Okay. He even said that I believe in some other prophets as well, Okay. and some other men of God. Okay. He doesn't claim that he's the only man who is, who is spirit filled. Okay. He believes also that there are some other prophets who are spirit filled, some others who were even ordained before him. Okay. But ivo paposition yavo, vanongoti he's the current heavenly commander. Okay. And do you believe kuti kune vanonzi heavenly commanders vakamborarama before? Is it According to the word of God? My heavenly commanders in the Bible? Yes. Probably I would love to talk about Michael, the archangel. Okay. Yeah. With the person of Jesus Christ. Okay. Yeah. Yeah. Ndofunga muri ngozvinzwira nyaya tinayo nhasi pano paTalk with Uncle Saint. Patinoda kuti tinge tiri tinojekesa shoko raMwari kuitira kuti tinge tiri tisarasike zvakanyanya. Nhasi pano tainvita Bishop Kelvin Nyamakanga avo vatiri kurukura nawo. Also nhasi in the house we've got Prophet T Madungwe vatinoda kuti tiinvite zvakare timbokurukura nawo tinzwewo tigone kuzonzwisisa pada nhasi vanogona kubva vane mutendi wavo munyowani vanogona kuva Bishop Kelvin Nyamakanga. Okay. Yeah. So ayo ngatimbonwirai mvura tichimirira chirongwa chinoti